manje unoona zvinozoitika manje kana Mwari kuda kuita zvinhu zvavo manje. Ketina Masomera manje ari kunyarira kupa. Bhozi aitoseka nezuro pano kwete zvokutombodi achifamba muskrepaita achititarira zvimota achitaridza zvimwe zvimota zvimwe zvakasakara zvakaunduka achiti kwanzi hawo mazepa ungatenge mota uya utore mota panapa chichi saka Mwari uyu haasi wemunhu. Mwari haasi wemahure. Anogara achibudisa zviunu pabani paFacebook achiti ini ndinotenga mota, ini ndinotora nemota dzangu, ndine mota dzika. Haya, Mwari haasi wemahure. Mwari uyu watinonamata, Mwari hatariri zvinhu zvisina kana basa zviita zvinongoiswa pabani. Mwari haasi wemamekapu. Mwari hapfeki wigi. Jehovha ari kumusoro hapfeki wigi. Haatombopfeki wigi. Muudze Ketina kana mukamona kuti Mwari hapfeki wigi. Mwari haropi. Haisi mekapu kuropa kuti ndionekwe zvakanaka ndisina. Mwari anoita zvinhu zvakanaka zvokuti panguva inoitoseka Mwari achiropafadza. Maropafadza uye ari double. Maiona? Iye Ketina Masomera nemota dzake dzanadzo asati atombobudisa silipi semasilipi abudiswa namazepa. Hatida kutombomaona. Tongozonzwa kuti nemota dzangu ini, nemota dzangu ini. Hatorina kana. Iye ndiye atonononga mota paskrepadha because you can't even haungateredze vanhu kuti mota dzakati dziri pamaskrepadhi pakadii pane maskrepadhi iwo wapaziva sei. Uyo mazepa angobudisa mota haana mota zvepaskrepadhi ataura isecond hand yes asi pagaraji. Iwo unombuda uri paskrepadhi kuti idzi. Mwari haasi wemunhu. Mwari haasi wemunhu dedi. Udzai mukadzi wetu Mwari haasi wemunhu. Mwari haasi kumba kwenyu. Mwari ane simba rimwe rinotovhundutsa, Mwari ane simba rinototyisa. Zvoti panguva inochitoseka Mwari achiropafadza. Panguva uchizama kuvhara makumukova Mwari achivhara mamukova. Kudi acharara panze, airera pasi penhingirikiri, chichi, aiwa. Zvakana basa. Darira maropafadza atozvouya. Haatogoda ndimazepe nekalife kekuda kugodadza. Izvozvo antori power. Iwe ndiwo unochitodada kuti ndinodya zvangu zvakadai, ndinopinda pakakwirira, ini ndinogara pakadii, hazvana basa. Ndinoruka vanhu misoro, ndine mawigi, hazvana basa izvo. Izvi ndo zvinoitwa naMwari izvi. Vanhu vanongochiseka. Because zvinozvaika tikatotaura kuti Maloti na Ketina havana kusiyana vanhu aya. Anongori majagwa ese. Anoziva kuti jagwa zimuka riya zimuka racho kwete mota. Akati jagwa ndisikurava mota, si jagwa riya rinogara musango. Zvipu